Yo, what's up guys? Welcome back to my channel, Nose Media TV. Can I first time make a panel? Please subscribe, comment, share, like. Dilipa magadi yo prophet. Ndinonzwa kufara nasi. Tichisanganiswa nenyasha kudai. Murura kuenda kupi? Where do you want to go? Roda kuenda kunze kwenyika. Saka chii chiri kunetsa apa? Chiri kunetsa ndechekuti ndiri kunyora matest acho but zviri kuramba ndiri kungofeila. Ndakanyora ka 6 ndichingofeila. Saka ezvino za 2 years ndichingonyora ka 6 kako ndiri kungofeila chete. Muri kufoira chirungu. Chokwadi. Hallelujah. 6 times muchifoira. Chokwadi. Hazvisasi zvega izvo handitika tingachinyepere chirungu hachichazofoirika zvekudaro handiti. Ari kukupai mari ndiani yekunyora apa? Ndiri kupiwa nehanzvadzi yangu. Manje izvezvi zvakutoti handichakwanisa kukupa nokuti mari yangu yawanda yarasika. Ichitongozvionera wega. Vanhu vanoguma waneta kukubatsira. Vanoguma wadii? Every time uchingotumirwa 300 yonyura, utumirwa futi imwe 300 yonyura. 300 times 6 ichi 1.8 300 woenda wanobhadhara kunyora chirungu chirungu chakurova. Wotumirwa imwe 300 chirungu chakurova. Munhu anoguma aona Honda Fit yadisappear kaapa. Hallelujah. Zvimwe hazviitiki nemafungiro ekufunga kwedu. Okunyakwenzakali lokucabanga kwethu. Munogona chirungu maifanira kunge makatopasa. Ichokwadi ndikutoshauzwa kuti zvikunyanyofira papi zvinhu zvacho. Chirungu chaicho maifanira kunge makatodii? Makatochipasa. Pane akakubatai. Aichokwadi. Makadzvanywa. Ndo inonzi huruweki panyika kai. Makarowa huruweki. Inotaurwa navafana vemazuva ano. Hallelujah. Kana aripo akakudzvanya nhasi ndinokusunungura nezita raJesu. Kana aripo akakurowa huruweki nhasi you are set free in the name of Jesus. I set you free by the power in the name of Jesus. Every evil order that is holding your destination must catch fire now. Amen. Manga muri muna 2021 ndo kubva maenda kumusha kunoradzika baba vababa manovaradzika kudaro. Chii chamakashaya inimi mukadzoka musina? Ndakashaya bhutsu yangu. Makashaya bhutsu? Bhutsu yakatorwa nababa munini wenyu akakugadzirai. Ndo saka zvese zvamuri kuedza kuda kubata so hakuna chiri kunyatsobuda. Muchimbotengesa magrosari. Tisati taenda kumusha zvaifamba. Pari zvino muri kuona sei magrosari enyu amuri kutengesa? Muri kuzvionawo sei? Hapana chokufamba. Makarowa huruweki. Baba munini wenyu Alpheus ndo wakatora bhutsu iyi. Kana muchikwanisa kunovatora vaine nharo uyai nawo pano. Baba munini wenyu, handizofa ndakachinja zvandiri kutaura izvi. Kana muchigona kunovatora endai muvatore muye nawo papi? Pano. Ndo wakatora bhutsu iyi. Utarise uone wabva waiswa pahold. Ndicharoora December obva auya
ndicharoora April wabva auya ndicharoora October, wabva waiswa futi pahold. Baba munini wako Alpheus ndiye mambara. Azvinzwa ka? Ndikuzvinzwa. Ehe, ndo nyaya iripo iyoyo. Nyaya ndeiyi. Pawakaenda iwewe wanga wakapfeka kepi, bamunini wako wakakukumbira kepi ukawanyima kepi, handiti? Ichokwadi. Ehe, ndo nyaya yacho iyoyo. Wanga une kepi wanga wakapfeka so, bamunini wakati mwanasikana apfeke heti ndipechi, iwe wakafungidzira kuti wari kujoka. Kubva wazodzoka futi wakadhakwa wachiti wandinyima here heti, iwe wandi wakazodzoka wakadhakwa wachiti wandinyima here chi heti. Ndozvakaitika chaizvo. Heti iyoyo ndo yawakaroyerwa.